Hoyo. Hello people, hello everyone. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndipo pana pa chiviti health. Chiviti sina side effect. Patota ngwa vidzo na track idzo. Enyaya dzakasiyana. Patota tactic. Patota mdiginyira. Patno ngwava ma latest. Yandine pana panyaya Terry. Terry ndi artist anoimba. Ndifunga vanotera music chaizvo zvinhu vanozati Terry ndiani. Terry ndi artist anoimba. So ari kuchema neMjolo. Ari kuti Mjolo wamutarafu. Saka maposti dzanga achiposta achichema achita ndaramba ndaita sei guys. Musadaro guys. Tambai nevamwe zvakanaka. Dananai zvakanaka umana. Ndipo uri kuona maposts esarapo ndatera chichema nenyaya dzeMjolo idzi. Achidati nyaya dzemoyo mawani. Amana. Vanhu vanatsitsi zvekurevesa chaizvo vanhu vanatsitsi ndofamba muri nguona zvikutaurwa nemukomana zviri paskrini zvaachema zvekuti zimu reality yasvika pakuti rega timboposte kuchema kwomukomana uyu aiwa achema guys. Kana paina asingazive Terry ndi artist anoimba ende makanomutsvaga munosearcha music yake kuti Terry munomuona anoimba zvinoshamisa munogona kufarira music yake. Guys makamusapotawo zvinhu zvakakosha kuti mumusapote because voice rainaro moto, voice rainaro huchi. Guys ngatisapotei Terry, toenda tomutsvaga paFacebook, tomutsvaga paYouTube, music yake yese iripo ipapo. Ndo nyaya yanga ndine ndikuonese kuti Terry ari kuchema nenyaya dzeMjolo idzi. Nyaya dzeMjolo dzamurwadza plus Terry anoimba ane music yake inonakidza. Ini ndiri big fan yaTerry guys, na ane time for a long time ndichiteerera Terry izvo. So guys, thanks for watching, thanks for supporting Zimu Reality ITV. Don't forget to check out music ya Terry kana check out ma videos ake aripo pa YouTube. Muno msupporta guys, ngatisupporta neko nyika inowakwa newene wayo. Hakuna mumwe munhu achazoisupporta Terry kunze kwesu isusu maZimbabweans. Ngatisupportei Terry. Oyo.